Hopewell Chin'ono is a journalist. Ukangoziva basa rako chete, unoita basa rako. Haaripote zvinoda zano. Asiyana naRuben Barwe. Ne muchida kuti Hope wanga achiripota zvamunoda imi vana mbudzi yadhura. Hopewell Chin'ono is a journalist. He represents the people of Zimbabwe. Hadzisi nhema kuti muchipatara hamuna mishina yekusikana. Hadzisi nhema kuti muchipatara hamuna mushonga. Hadzisi nhema idzodzo. Ende usafunga kuti kusapota ZANU haugware. Wako mwana iwo anogona kungobata kensa iyoyo iri kutaurwa naHopewell Chin'ono kuti mushonga musangano hamuna. Zviri kutotaurwa naHopewell Chin'ono in other way ndezvekutokurudzira hurumende kuti izvizive kuti kunze uko vanhu vari kutambura, vanhu vari kufa. Akati ndire listening government, President Mnangagwa. Imimi pfungwa dzenyu mune matuzvi musoro, kuti munofunga zvamunofunga. Mnangagwa said, "I'm a listening president." It doesn't mean kuti everyone must go and kneel in front of him. Tinotaura nenzira dzakasiyana siyana. Tinotaura masocial media, tinotaura maplatforms akasiyana siyana ese. Iye kana ari listening president anofanira kuzvihwa, kwete imimi mbiti, imimi mason of bush user. Vanhu vanofanira kutaura kune vanotaurira ruzhinji. Hadzisi nhema kuti muzvipatara muna mushonga. Gore rauchagwara iwe wazvimba maporo, ndobva uchachenjera ita kunge une waya mumusoro kudero. You think iwe you are prone to disease, you are prone to sickness. Haufi wakagwara. Tazoona kuti mbudzi yaunenge wanotorera hopo haikurapi, uchada chipatara. Mbudzi dzekupamba unadzo mumba mako, makajaidziwa imi. Nevaindiwana ndirini vainyatsowana ndakagadzirira museve, ndavesa moto wangu pagedhi paishurugwi chembudzi papo, ndakagadzira uta nemuseve. Museve yangu inenge iri mumoto ya, museve inenge uri mumoto wakatsvuka wakati piriviri. Ndodhirowa line, ndoti pinda apa, ndakadhonza uta hwangu ndakadai. Ha, zvokwadi namai Bhesina wakafira muzvamagumbu. Munozvinyira imi, munozvinyira kutoshaya pfungwa. Zvinotonyadzisa hurumende yeZANU, chiseko chamuri kuzviunzira pamberi penyu, chiseko. Chikaranga chakati chengawo semanhanga, hapana risina mhunzi. Mwana wako chai anogona kupenga, anogona kuba, anogona kuita mbavha. Mwana weumwe, the prodigal son, akatora pfuma yake akanopambadza nenzira isiriyo. Vanhu vatema, varungu, nguva yavarungu zvava zvisingaitiki izvi. Nhasi uno tiri vatema tega tisina kudzidza kuti wausina kuwirirana naye ngaatoregwe zvinhu, wausina kuwirirana naye ngaatoregwe zvinhu, wausina kuwirirana naye ngaatoregwe zvinhu. What type of a nonsensical culture that you fools are planting in our country? Kana uchisekenda zvinhu zvakadero uri benzi. Kana uchitsigira zvinhu zvakadero zvouri mupurwa. Ukatoshama muri mamaja, muri mamaja ei aunotiudza kuti tira maja. Tongoti nemunhu angoita godo rake kune usimbe gwenyu hwakutorera munhu. Dei muchitogona kutononyengerera kuti bhuti werupo makadziwana kupi mbudzi idzi, sei sei seiwo, ndo zvamungadei muchiita. Generation ichasara, imimi muri kuvhurugwa nevavenga vakatenga dzimba dzavo kudiaspora. Madhara esa chikangochaya vanobuda voenda kunze kudzimba dzavo. Iwe nekatrauzi kako kamubhocha kanjani kako, unosara uchifesana nevanhu vawaitira dzungu. Think, you have to think, you have to think, kwete kuda kunzi hai tiri shasha dzekuzanu. Ha, takanotora, takanotora, takanotora. Muchafamba muchirira mbudzi mudumbu. Hamuvazivi vanhu, manyemwe agopera.